Hello everyone, welcome to ZIRORAI ITV. My name is DJ Sparks Mabwe. Ndilipo pa chivitiviti cha mnofada, chivitiviti sina ma side effect, chivitiviti cha tueta mdigenyela mtaktiki kungwafa zvine zvichitika matiumana ose enyika patinobara nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika, nyaya dzinosiyisa, dzinovhundutsa, fadza dzinoita sei dzetodzitsara panapa todzidiskasa panapa, totaurirana, toonesana, moziya zvinenge zvichiitika, nyaya tinouya nadzo dzine umbo hwadzo. Nyaya ndinayo panapa nyaya inosirisa yabva kuna Johane Marange chechi. Tanzwa kuti mukuru wawo anoitwa iye Taguta anova iye ane mufananidzo uri apo yachinzi yatisiya ashayika. Information yakonfirmwa even na minister. Sana MP ikoko kwanobva ikoko achita ano tarasikirwa namukuru. Sa inzira yedu tese yedu hongu, asi zvinhu zvinorwadza kuti tirasikirwe nemukuru mukuru wechechi. Saka tirongochema tiri pamwe chete nemhuri yeJohane Marange tichingoti rest in peace Baba Taguta, rest in peace Madzibaba Taguta. Fambai zvakanaka, zororai murugare. Ndo nyaya dziri kuitika, ndo nyaya ndiudze kuti hama yapakunga pane mwana oenda kwaMarange kana takakurira kwaMaranga leader vatisiya, leader kusisina. Though I know kuti vamwe vacho kana vasiri used ku technology, vasiri used kune zvinhu zvemachivitiviti, but vachaonawo vanoziva kuti mukuru watisiya, tarasikirwa namukuru. Tinongoti rest in peace. Ndo nyaya inga muzuva ranhasi ndikuonese ndikuudze kuti mukuru weJohane Marange atisiya, anga ane makore anosvika iko kuma-90. Saka tinongoramba tichingocelebrate life yavo, tichingoti Mwari akavachengeta, vane zvinhu zvakawanda zvavakadzidzisa vanhu, vana zvinhu zvakawanda zvakabatsira nazvo kuvanhu kumhuri yeZimbabwe uyezve kuvanhu kuzvisikwa zvaMwari. Saka ndo nyaya yanga ndinayo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndichiko pa chivitiviti chamunobata ma-latest chivitiviti chamunopiwa information inobva nzvimbo dzakasiyana muna muchiona panapa. Saka usati subscribe, please don't forget to subscribe ZIRORAI ITV so that haupotswe haujambwe nezvatinokanda nezvatinoposta zuva nezuva. Thank you. Don't forget to like my Facebook page yakanzi DJ Sparks ZIRORAI ITV.